huchi talapa plus idi huchi andikuona huchu ndozora huchi idi huchi andoza guys hapasina congestion patalapa plus andoza idi huchi kani huchi ndawapa marwavo president yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Diary TV pandinovigirai manews update ezvinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets esocial media. Kana uri munyowani pathis channel uchingosubscribe utena notification bell pachitina uploada video ndochatanga kuriona, wolike, wokomenda nokushare. Zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipusha video redu toona takawanda nama neshamwari. Naika ndisingapedzi zvangu nguva, regai tingoti congratulations makorokoto amhlope kuna DJ Towers vatengerwa mota yeFortuna yemugorera 2025 nasewiki nochivhayo. Pamusoro pekutengerwa mota vakabva vapiwa $50,000 aiwa koimari nemumvuri zvo 50,000 chiro ndiro unoipiwa. DJ Towers anozikanwa ari munhu anosapota musangano zvakanyanya, saka aiwa DJ Towers anodizeva. Mushure maizvozvo DJ Towers akatora nguva achisapota musangano, achizora dovi, achipfeka mapamba, achiita yaanoita pasocial media, pablow up, vanhu vachimuseka yakanti aiwa iri benzi renyika, asi dzungu aiwa ratozobhadhara. Sekuna vataura vakati dzungu raita sei rabhadhara. Iyi ndio update ndaona yemuzuva ranhasi. Another update ndoda kuti muone ividhiyo revakomana vekuMatrix. Mukomana aya neimwe ane new plan yefamily planning. Saka ndoda kuti muone that video. Tosangana mucomment section uchindiudzawo iwewe kuti unozviona sei. Thank you for watching our content. Tistine nyaya dzinopisa. Ndima mchindichiva ndawe. Nairobi, Kenya. Innocent Chakanyuka zita. Mosha yangu ndeyekubhema masigarettes, kubhema mbanje, nekumwa doro kambwa. Pamba ndakadzinga maroja ndinogara nchiitira duty kumamanzi vachipinda vane 6 months varimo ndinoita duty, saka ndakapopota nyaya yeutsvina pamba pavaripota kuno kumaroja akaripota. Mama chitoverenga nezviguniro zvakati wandei. Munogara na mama? Mama vanogara nevasikana, ndakabva kushayikirwa nababa, ine ndogara ndega, vanogara nevasikana vaita brain therapy. Vasikana hanzva dzavo. Iwe unogara? Ndogara ndega. Usika wangoenda uchinoitira duty? Ndogara ndega pamba pevabereki. Saka ndogara nemalodgers andinawo. Saka malodgers andinawo acho aused zvazvoti ine ndine utsanana hwangu hwepamba. Uri smart ndatokona. Kusaka waita duty vachibhadhara? No, avabhadhari, and I don't count their cases. I have my own pockets. Utori nebag? Yeah. Une makuru mangana? 39. Komuri yako ya muri auna? Ndine vane. Ndine vane. Vana, kumai vacho? Vari ku Chinoi. Makasiyana? Nyaya itori family planning, because every time ndine vana vakawanda so far. Oi family planning kunovaendesa uchinoi muri kwarare? Kutombo separate na zvoti vana vandinawo ngaombo. Uitori method? Mune vangani? 12. Mombe akura sei? Ane 19 now. 18, 19, so making 18. Kubva pa 19 years kusvika pakati kwawana 12? Yep. Gore mwana. Mama methods akaramba? Methods family planning. It depends how you're pocketing your cash, how you're planning your life. It depends how I'm planning. I'm talking about vana muri kutovada 12. Makaita vari plant. Yeah, really. Ndazwa mati mimi kuenda kwa uchinoi yanga iri method yefamily planning. Yes, kumbo separate ndimboona magiasi. Saka vakauya musimudzira kusvika kuenda pa 13. Even 40 or 50. Vana. Yeah. Umoshanda kupi? I'm a scrap dealer, I'm a gambler myself. Dzinoitobatana? Seriously. Mari dzacho? I'm a gambler, I'm a everything. Saka nyaya yamakaunzwa imimi ndechi yeduty dzasangana nemadrugs nene. It's my habit. I don't sell drug. I smoke weed. My drug randobe, I smoke weed just. Okay, munetarisira kuzvisiya here kana kuti itoriwo family planning yekumboyo kuno? Kusiya ndinetarisira ndozvide through they are taking advantage kwandiri now just because and it avasi mai vakareport but I'm here in this facility. Akaripota ndiani anzvadzidzi?
Malojas. Maloja? Yeah. Wakazwa maloja pano? Roja ndo rakandikunza. Kusaisa ere? Kusaisa. Yeah, kusaisa. I love it. I'm an artist again. Amadzangu tamai wangu izvo ndikaupa playlist kungonotandara nawo musina varakidza tumire Matrix. Munogona kuyana vasingazive pafacility vachitotamba vachitoti mwana wangu anoimba nenge mwana wangu ari kwakacha. Mark ndimunaye? Yeah. Mamuchite? Ndowanzogesa nebubble bath andikwanisa kugesa nesipo yekuzoera. Yekuzoera. Saka makiri nani? Yeah, ndikutoona ndikuuza safe. Ndakaunzirwa mabubble bath pamanga muri kuMaybell. Yeah. Saka ndakasiya nchida kutanga ndaona kuti kembi kwacho kunoko vana vari kunoko not saying Matrix kwakamira sei ndakachengetedza sipo dzangu. Maifunga mogona kutsotswa mabubble bath. Nevamwe venyu. Ko musabeuka vakasiya but vachazoya nawo. Musabeo mabubble bath avagone kushandisa dzekukwizira idzi. Alright. Saka mukasiya mbanje imwe. Modzokera chicha murutarisira kuwana kubenefita from Matrix. From Matrix? Oh, it's re-engaging. My program is fine. According to myself, my program is fine. When I work with the bank, I'm lithium in Goromonti. I'm lithium mine. I'm the owner of lithium mine. Oh. Yeah. If you check much, if you do much, you see busy somewhere my show. If you check, I'm checking you myself. So vana venyu vanodzidza kupi? Vanodzidza kupi? Mafestival angari pa St. John's ne St. George's. It's okay.